Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndiri musikana ane makore 20 ekuberekwa. Ndiri musikana akakura achichengetwa nagogo vake. Amai vangu vainge vakasiyana nababa vangu ndichiri mudiki. Amai vangu vakabva vatanga ivo kuenda kuSouth Africa, vakabva vatanga kushanda ikoko kuSouth Africa. Inini zvangu ndakazosara ndichichengetwa nagogo. Amai vangu vakazosvika nguva yekuti vange vachindidaidza vakanditora kuti ndinge ndichigara navo ikoko kuSouth Africa. Ndakati ndichisvika kuJoni ndakabva ndaona kuti amai vangu vainge vava neumwe murume, saka takagara tose ndichivaona sababa vangu. Inini nagogo vangu tainge tichienda kuchechi dziya dzechirungu yedu kubva ndichiri mudiki. Saka ndakati ndava kugara naamai vangu ndakati ndichivaudza kuti ndinoda kuenda kuchechi. Ivo vakabva vatanga kundituka kuti unoenda ikoko kuchechi kwacho unonowanei ikoko. Inini mumwoyo wangu ndinobva ndatanga kurwadziwa kana vakatanga kundiudza mashoko iwavo. Ndinenge ndava kutanga kufunga baba vangu kuti dai ndanga ndiina baba vangu ndingadai ndisingambotamburi zvakadai. Ivo amai nastepfather vangu vanoenda kuchechi kwemasowe, saka inini kunyange ndichienda navo hangu mwoyo wangu unenge usipo. Ndingabatsirika navo sei? Ndibatsireiwo vedare kuti ndoita sei? Ndoenda here kuchechi kwandajaira vachipota kudaro? Inini ndongonyarara zvangu ndichingoramba ndichienda kuchechi, kana kuti ndongoenda hangu navo kumasowe kunyange mwoyo wangu usipo ipapo? Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana. Ngatimubatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello my brother. Unozosvika pachikamu chekuzorora munoziva. Please hide my identity my brother. Inini ndiri musikana ane 23 years. Ndini firstborn mumba medu and I have 2 siblings. My young sister ane 13 years and my young brother ane 7 years. So I live in South Africa and my mom traveled kuenda kuZimbabwe. Ndikabva ndasara inini nevana. Ndasara nevana kudaro. My mom vakabva vatumira my little sister $50 vachiti atenge anything chamunenge muchida mubva mashandisa nemari iyoyo. Inini on the other hand ndakarasa card rangu, so we are using my sister's card. So marimwe zuro ndakamuka ndokubva ndatsvaira mumba and I told my little brother kuti pfeka masocks ako tiende kunotenga chikafu kushop, and he did so. So what happened is that ndakatora card resister yangu nefoni yake ndichiti taku ozonditorawo mapictures kana tava panze cause foni yake ichiri nyowani. Takabuda panze paya and akabva anditora mapictures but both of us didn't know the password. So after that takabva taenda kunotenga chikafu tikabva tadzoka kumba. So ndakabva ndaenda kuroom kwesisi yangu and ndakabva ndamuona akarara. Then ndakabva ndamuti ndokumbirawo kutumirwa mapictures nefoni yangu. Akabva ati senda and inini ndakabva ndasenda. After that ndaida kudeleta mapictures ayaya kugallery zvese nekutrash bin. Ndakati ndaenda kutrash bin, tenzi vangu, ndakaona zvinhu zvekuti nanhasi I am not still believing it. Ndakaona picture akatora nhengo yake ndokubva ndati ameno zvake. So I started scrolling ndichiona mavideos. Ndokubva ndaona video achiita chimhandara maoko. Munoziva ndakamboristowa video riya ndokubva ndatumira kufoni kwangu. Handina kana kumbomubvunza kuti naiwe chii chakadaro. Apa I am now confused kuti ndimubvunze here kana kuti ndoudza mama oro ndogara naye pasi sasisi vake. Please help me. Vanotuka chimbomirai, ndiri kuda zvinhu zvinobatsira mwana wa amai vangu. Mukoma, ndiri kutadza kurara munoziva. Ndine stress mufunge and I don't even know kuti chii chiri kuitika. Apa these days ari kurararara handichazivi kuti chii kutaura chokwadi. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Please ngatimubatsirei mucomment section. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi? Please hide me and post for me.
Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndiri mukadzi ane 39 years. Zuva nezuva ndinonzwa kuti mumwoyo mangu hamuna kana zororo. Izvezvi ndamukawo pandanzwa imba ichizunguzika. Ndangoti, Mwari, kana kuriko kufa kwangu, aiwa ndagadzirira, nekuti kurarama kwava kutondirwadza. Mukoma Nashi, ndakatanga kuona chipoko chemunin'ina wangu mushure me2 weeks tabva kumuviga munin'ina wangu uyu. First time pandakaona chipoko chemunin'ina wangu ndainge ndichitobva mubathroom ndichibva kunogeza. Saka pandakaona chipoko chemunin'ina wangu ndakabva ndavhunduka ndokubva ndatsvedza ndikadonha. Ndakazotongomuka ndava kuchipatara, ndainge ndakatyoka gumbo. Zvinhu izvi zvakabva zvamboti zii, ndokubva ndazotanga kuona zvekare chipoko chemunin'ina wangu kusvikirawo ndazofamba-famba. Mukunofamba-famba ndakapiwa mhodzi yemuboora zvikanzi ndinosima mhodzi iyoyo paguva remunin'ina wangu. Saka ndakati ndapiwa mhodzi iyoyo yemuboora yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichinosima paguva remunin'ina wangu, ndainge ndakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizomirira kunaya kwemvura. Ndakabva ndatanga ndamirira nguva iya yekunaya kwemvura, ndokubva ndazodhiraivha motikari yangu ndikaenda kumakuva apa wainge huri usiku. Ndakasiya ndapaka motikari yangu mumain road ndokuzopinda mumakuva. Mukoma, zvaingova hazvo zvivindi zvekuda kupfuma, asi hana yainge ichingorova. Kana ndikanzi dzokorora kuita zvandakaita izvi, handingambokwanise kuti ndinge ndichizvidzokorora. Ndakafamba ndichiverenga mablocks emakuva because ndainge ndava kutoziva block iro rainge rakavigwa munin'ina wangu, nekuti ndaigara ndichiuya kuzonokora ivhu paguva rake. Ndaiti kana ndikatora ivhu paguva rake ndaibva ndaenda ndonomwaya mushopu mangu ivhu iroro randinenge ndanokora paguva rake. Asi mabhizinesi angu akazosvika pakubhuroka. Ukuwo kwacho kwandainge ndakafamba ndikanobatiswa zango racho, munhu wacho ndakazonzwa kuti ainge akafa. Vana vacho vainge vakasara vakabva vati kwandiri vanoda mombe 24 kuti vange vachitora nyoka yavo iyo yandainge ndakapuhwa nababa vavo. Vakabva vati vaida mombe 24 dzinotsika, ende mombe idzi 24 dzinotsika dzaifanira kunge dziri mombe dzakatengwa nemari yakachena. Ndiko kuzobuda kwandakaita muZimbabwe, mukoma vangu. Asi ndakati ndabuda muZimbabwe ndakabva ndatanga kudanana neumwewo murume, naiyewo murume uyu ainge aine kubata-bata kwaainge akaita. Aitova nemusoro wemunhu waigara uri mudhishi rainge rakazara neropa. Murume uyu akazondibatisa zvekare mimwe mishonga iyi ndiyo yakazourayisa mwana wemuroora wangu, zvekare ndiyo yakazourayisa baba vangu. Zvose izvi ndakazviita ndichida kutsipika mweya wemunin'ina wangu. Saka kubata kwandakaita mishonga iyi, ndakatanga kubata mishonga iyi ndainge ndiine 17 years panguva yacho. Ndainge ndichitoriwo mwana wechidiki. Pati dzandaitsikisa dzacho nenzvimbo dzandainge ndichifamba ndichienda, kunyangwe vabereki vangu hakuna kana aimboziva kuti ndizvo zvandainge ndichiita. Pandakaenda kun'anga iyi ndaisava kana nemari yebhazi, asi ndakatoita zvekutobhadhara kukwira bhazi nekuita bonde nadhiraivha ndokubva azondikwidza bhazi rake. Saka ndakazoti ndasvika kuya ndikabva ndanzi mari yemudare. Pandakaudzwa kunzi painge pachidiwa mari yedare, sekuru vaya ndakabva ndavaudza mafambiro andainge ndaita kuti ndinge ndichisvikawo padare pavo. Zvekare ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndisina kana senti. Pandakavaudza nyaya yangu vakabva vanditi ndiri kuda kukupa zvinhu izvi mahara nekuti une zvivindi. Ndakazodzoka kumba but handina kana kumbopfuma overnight. Ndakazodzokera kuya ndikanzi zango racho pandakaripuhwa rainge rakafanana nemwana achangobva mukuzvarwa, saka kukura kwaro ndiko kuzopfuma kwandainge ndichizoita. Iro rinenge richikurawo. Irowo rakati richinokura ndipo pandakazotanga kuita zvemashops kusvikira ndazourayisa munin'ina wangu. Kumuurayisa kwandakaita inhau yekuti ndainge ndongorota ndichimucherera guva ndobva ndatanga kumuviga munin'ina wangu uyu iye ari mupenyu kusvikira munin'ina wangu azofa.
Now ndiri kurarama ndiri munyika yavatorwa, handishandi, handiite sei, handina nhamo yemari, asi mari yangu yakasviba, mari yangu izere ropa, ropa revehukama hwangu. Mukomana dzimwe nguva handirare, ndinenge ndichingoona chipoko chemunin'ina wangu. Believe you me mukoma, ndakatombozama kuti ndinge ndichitsipika chipoko ichi, asi zvakabva zvatoita worse. For now kunyangwe ndikati ndichidhiraivha paya, kana ndikamuona handichatombovhunduki. Mukoma muno mandiri pane imwewo n'anga yakanditi ndinge ndichitsvaka murume wekuti kana ndikamuwana ndobva ndanozviroora, ndobva ndazogadzika mweya iyi yevafi paari. Asi chandava kutya kuramba ndongoparanurana nezvimwe zvidhoma zvekuti zvinozondishupa zvekare mune ramangwana rangu. Vedare zvimwe zvinhu so zvakangooma hazvo. Hanzi handichambovhunduki chipoko chemunin'ina wangu. Ndo meseji yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hello mkomana, ndiritangu kuita nyaya yangu short as possible, ndisanyanya kurebesa kuitira kuti kana maakuzoitaipa in case makaposta musingaziva anokwanisa kubatsira muwane mundiwandirewo help. Ndine 32 years dzekuberekwa, ndakarerwa nemubereki mumwe chete namai vangu. Baba vangu vane vana vakawanda, masiblings angu pane vandisingatozive vahombe kwandiri, so sadaro haunombopfira vandichengeta because ndaigara namai and basa ravo raiva tichengeta tese sevana vavo. My problem yakatangira after all level. I think upenyu hwangu ungori, I wouldn't say easy, but ungori right from childhood kusvika pa form 4. Pa form 4 I think when I figured out ndichafoira because ndandiri munhu aitaura aita zvemajokes aifara nevanhu stereki, so pamwe vaifunga kuti handisi serious nechikoro, vachifunga kuti ndichafoira, but ndakatopasa zvakatoavhundutsa vakatowanda. Ndakaita about 4 A's 2 B's nemasi yangu, saka zvadaro A level pamene kaconfusion kakangoitika pamba pangu nanamai tichida kutsvaga nzvimbo ye A level kusvika ndiri ku level it was kwanga kusingaite, but vakangoita kunge vasiri serious nazvo, and until almost 2 weeks before zvikoro zvavhurwa saka ndakatozotsvagirwa imwe boarding school netete wangu, of which it did research for emergency, saka varizowanda kumission school kuwedza, and zvadaro ndaishungurudzika because inini ndini munhu ane special diet. Kana chitaro ndine maulcer, saka handikwanisi kudya chikafu chinenge sadza nezviri heavy, so kwandandiri kuchikoro diet yacho inge ingatooma. Paitopera I think first 3 weeks dzeterm trunk yangu inenge yatopera chikafu chese chandinaunza, because kudining kwacho kwangu kusina that allowance yema special diets. Ndaitoswera dzimwe mazuva ndichirara nenzara, unless kana vaine allowance yekubheka chingwa ikoko, but it was here and there.
zvadaro I think about 2 months ndiri pachikoro ipapo ndakatanga kurwara, ndakatanga kubuda anonzi mapiles pachirungu, tumwe tumota kumagaro, and madoctors manesi vakatonesana kuti age yangu kutobuda mapiles aya chinozobuda kuvanhu vakura kana vasiri mobile nakuswera vakarara pambedha vanenge vari bedridden. But vakati ini neage yangu they were surprised kuti ndakazvibata sei, and from that point pandakatanga kuzvibuda takambotraya mushonga and medications, mod medications, but zvaisapera to the point yekuti after that chikoro ndasikatoone, ndakatobuda I think ne2 units ku-A level. Ndaita zvekuchinja ma-high schools pa-A level ipapo. I think ndakachinja into three ma-high schools pa-A level. Even pandakazongoita try to push ku-college kwacho, zvakatanga zvichiita but zvakazongoramba. Ma-grades angu akaita angodona, ndangoluza focus mclass, aminotsva ifamba sei, kungoita chadzimira. So I ended up ndakutofeila maclasses ese, and then ndakazotraya kuita zvemaoko, kurima nekumubata-bata nekungwafa-ngwafa, asi izvo zvakaramba futi. Everything chandaitraya kuita work-wise kuzviriritira zvairamba, until a point wekuti ndakazoita training yandakaita, which I think at the time was going to uplift me. But training hiyo ndakatoipedza, ndikatoexcella to the point yekuti vakandodedza back kuchikoro kwacheko kuti ndiite teacher. But I think nenyaya yeluck rangu, mamusha kuti ibad luck here, ndakaita about 6 months ndichiticha papa, hapana mari vakandipa yesalary. In fact vatongondipa mari yetransport. That's the most that they gave me, and I ended up ndichingobva ikoko. But the training yacho it was actually course yaibhadhara. Ndichakutaurira nyukosi yacho, but mosongobvisa paningi pakuteva pacho. Then ndakaita diamond course, diamond cutting and polishing, grading neevaluation. So zvedombo raya remadiamonds ndokona kutoona kuti iyi idombo yediamond, and ndine machines acho ndokona kundoicheka kusvika rakutopfeka paring, which is specialized training. Saka izvo ndakandosvita ndakandori patraining, but kuti after that kuti ndikudze kuti ndakaona basa neprofession iyoyo handina, kana internship yekuti kanibhadhara kana anything. I have nothing to show for it. Even 6 years after that, hapana basa randaingoapply, hapana kwandaipiwa nzvimbo. Ndakazodai zvokutara kuti ngwavha kuti kuda kutrade ma-minerals, kuda kubata-batawo here and there, because ndakanga kuziva zvema-minerals, mama-stones. But ndikakudza kuti from 2016 kind up until now, I was involved in, I think, over 100 my deals in my stones, my precious stones, mamwe zvawo ane low value, mamwe ane high value. Hapana kana one deal rakaita through inakaita inini. But ndakaita zvaizvo kuti handina mari yekupinda mutown kuti ndipedze madeals acho ndotuma munhu. Iyo dhiri yaipera, and munhu iye aibva angotora mari otsakatika.
So none of the deals that I was involved in in the night I worked through apana yaibhadhara kwandiri, and because of that ndakakura ndisina kana mari yangu. But since kumba kwamai vangu kwangu zviri nani, ndaitwa take care of namai vangu. That's why I was saying patext ndambotumidzira kuti vana vachindiona vanofunga kuti zvinhu zvangu zviri right, because samai vaiona ndo right, mwana wangu ana mari, but nebasa ravo vaifamba-fambawo different countries vachindonzirawo hembe bhutsu nechi, saka vanhu vaindiona ndakapfeka ndakachena vachifunga kuti zvangu zvangu zviri right kufamba, but panenge pasina kana anything chandinacho, kana even mari yeairtime asi wainani stories ndandaitomira kutotupiwawo kana pane anga ainacho. At that time I think ndandiri kuma 25, 26. Even to this day, ndazoita mwana ndakatozira zvekutotizirwa ndikana ndandinaye tisina kana mari yekuroora, and iyo nhamo yacho yakatozoti haina kuwedzera zvayo, but iya yakatanga kutondiremera because now ndandine vekuchengeta as well. Saka semunhu anga asina exposure yakawanda kune zviri traditional, because like I was saying ndandakakurira out of the country kumhiri kumakungu nemasiblings angu namai vangu. I didn't have exposure kune zvinhu izvozvo, but I think nekukura and ne-exposure ye-internet ndakazongotanga kungonzwa vachitinawo kana une maissues akadai chimbotira zvekunamata ita church and the like. So I grew up in a church family. My uncle was a very strongly religious woman. She still is. And zvemishonga zvemidzimu havatodi kuzvinzwa, havatodi kubvunwa kana kutomboda kunzwa anything about it. So my fallback was kuchurch, ndokondaiitira ikoko zvisingafambi. In fact, thinking back now, perform for pipe ndakapasa nemaaiz angu, ndakatoita almost 2 months ndichiita fasting and prayer, ndichistada ndichiverenga. I think ndo zvakatozondiponesa kuti ndipase ma-O levels angu izvozvo, because 2 months dzakatori strong, and ndainyatsotaimira mazuva kuti vainyatsodigadzira special meal yangu, because ndandine diet, saka pavainge vane special diet yekuta for that and rice and chicken, I would make sure kuti musoya ndaitsanya kuti zvichite mutsindo nemunamato wangu, although I'd pray regularly ndichiverenga. So I think ndozvanombatsira kuti ndizopasa form 4, but A-level zvakazongoramba zvakazongondi, yeah. So till to date, my deals andandiri involved in, ndenchitoziva hangu musoro kuti yes, although pane litime ekutengeswa, pane madiamonds akutengeswa, ende ndini professional ari kuziva kuti value ikamira sei, ndiri kuziva munhu wacho, muridzi wacho, tizvoro ndotoziva kuti ari kutobudirira. Even if I try kana zvatopera sei kuti uyu ari kuda product, uyu ane mari product, but amene zvazvinozongoita mhepo inozongosumuka zvoramba. So I've tried kumboenda kumapostori ndandamboedza kunamata anzandaenza angu kune vadzimu, because ndiri worried kuti ndakazoenda kusiriko, from my confessions enyu andoteerera pa YouTube nepa Facebook,
ndikona kupedza ndandazobatiswa zvekuromba ndichitangobvisirwa munyama wandinayo, and from asking vanhu kuti ndine condition yangadai chakadai so vanoti iyoyo inenge sari. It sounds like sari kuti munyama wanawo sezvaunobata zvinotsakatika. Hapana mari yaukabata mari haigare inongoshaya kana value, because mapauzi aya ndichinawo. It's been 16 years ndine mapauzi iwayo, to the point yekuti ndatojaira pain yacho kana ndichitozvibetsera muchimbuzi ndatojaira kutobuda ropa, and that's now what I've become accustomed to. So ndachingokumbira kuti kana muchiziva vanobatsira vanhu vanobvisa sari uye vachikwanisa kupfumawo kuti ndizovabhadhara after, because one thing I know is ndakabvisirwa munyama iyoyo, madeals andinawo ari pending. One negative through zvinhu zvangu zvitanga kufambawo zviri nani, ndondochengetawo mhuri yangu zviri nani. Right now ndotogara kumba kwevabereki, and I'm not sure kuti so ndo chichemo changu ichocho. Like I was saying, if you need to post it, I understand, but kraima mchiziva yenyu vanhu vanobatsira vamakanzwa matestimony kunzi avo vanobatsira zvavabhadharise kana kuti avo the understanding pamanyaya dzepayment omari, mungandibatsirawo chaizvo. Vedare ndo message yandatumidzirwa ichibva kuna Haidhi. Zvakangooma azvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichivabatsirawo mucomment section. Zvekare kana mukatumidzirawo WhatsApp voice note, ndinokumbira kuti munge muchindipawo mvumero yekuti pandinengewo ndakabatikana ndobva ndangochinja mavoices enyu ndobva ndaposta, kuitira kuti ndikwanise kuzoti ndinge ndichirespondawo kune vamwe vanenge vachitumidzira messages avo, nekuti mamwe mazuva ndinokwanisa kuita the whole day ndakangoteerera voice note, nekuti kutaipa voice note kunotora nguva. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.